Unozati ukadaro mukadzi kunyange wakabhuroka ziye zvokuti wabhuroka ka eh. Even mukadzi wakanaka zi haende hama dzake dzogona kuti siya murume wako kudai maiziva munhu wamuri siya haisi weti chii. Masperms. Aiwa, wakaza abudise masperms. Aiwa ka, ndokuspeting yacho kainoita. Aiwa, but aiwa hati masperms. Zvekuti masperms hatizvibvisei. Ndara. Tinounzwa kuti chii chinobuda. Chinobva pai? Mubhodhi yavo. Mubhodhi yangu. Muweti here? Ndozvatozi. Ah, masperms. Kazhinji kacho unonzwa kuti unobva kuti abudi masperms chirudziwo mukadzi akatunda iwewe. Sperm unobva kumurume. Ichibudisa blambi yavo. Inobudisa mazima ziblambi rakanhikirina dai wobva kuti. Chinonzi sperm chii? Wobva atunda. Eh? Chinonzi sperm chii? Zvinongotundwa nemunhu. Masperm zvikati zvinotundwa ka. Ah ah. As long as ngori sexually. Sperm inonzi chii muchishona? Eh, pachishona. Sperm ka. Urume pachishona. Urume. Eh. Urume. Eh, eh. So which means kumwakadzi hakuna masperms. Kune mas kune ukadzi. Kune ukadzi. Kune ukadzi.